Perfect evening, saints. Maswera say. So ndakagara hangu mumota and this song starts playing by Minister Michael Maende. Ndichaidzikisa hangu kuti inge ichiririra iri pasi. Song iyi inonzi Ndiani Anoziva zvinoitwa naMwari. And I started thinking pandanzwa song iyi kuti ndikati this song ine chiprofita chakakura chainotaura. Hanzi Ndiani anoziva zvinoitwa naMwari. And ndaona question iyi iri kubvunzwa a lot of people who are in the faith, a lot of people who believe in Jesus Christ as their Lord and personal Savior. Pane nguva dzekuti unosangana nezvinhu zvakawanda, unosangana nemamwe masituations ekuti the furthest you can speak kungoti naye Mwari. You try to find reason, you try to find answers to certain situations and you find none. Unoona a couple in the faith, mukoma nemusikana wanga vachidanana zvakanaka vari muchurch, they get married, vanochata, and as they start their newly wedded journey vanotanga kustruggle kuita mwana, and questions start rising kuti Mwari iko wanitanga tichifamba rwendo nemi, what is this that is happening now? And you continually have questions mupfungwa dzako dzisina ma-answer, and those answers are only known by God. Saka iri kunzi Ndiani anoziva zvinoitwa naMwari. You then realize Abraham was God's friend, but anga asina mwana and ari shamwari yaMwari. And you ask yourself kuti panyama isusu tinoziva kuti kana vanhu vaine ushamwari, besides them being friends, it simply means kuti mutually they share a lot of things. Then here we find Abraham being God's friend, but they ana mwana yetu Mwari ndiye mupi wezvose. The only thing that he was caring for the greater part of his life, Abraham, were the promises of God. Dzekunzi uchava baba wemarudzi, uchadi. And you would ask yourself kuti Ndiani anombonatsoziva zvinoitwa naMwari. In Luke chapter 1 we are introduced to a priest ainzi Zachariah nemukadzi wake Elizabeth. And Zachariah, for the record, he was a serving priest, angatokura muchinamato, and he was righteous and he was upright before God. But we see Zachariah getting very old, reaching a very high age, serving as a priest but without a child. Tinoziva muprista panguva yemazuva akare vaipinda mukati vachinopisira vachisvitsa nyaya dzavanhu kuna Mwari through atonements, through sacrifices and everything. But we see him lacking the basic thing chinotarisirwa pacouple, which is mwana. And you ask yourself kuti Ndiani anomboziva zvinoitwa naMwari. Some people, after waiting for a very long time for a child, they get the child and the child dies, or anoita a miscarriage. You see someone very powerful in the Lord and very powerful physically, anogona chikora, anoita everything, and that someone just mysteriously dies. You see a whole lot of things zvirikuitika panyika zvisina ma-answers. And the most sad part is the world, when it looks at us, inofunga kuti vanhu vari muna Mwari vanofanira kunge vaine a better life, havafani kunge vachisangana nema-situations are very weird. But it is actually the opposite, because paunopinda muna Mwari, when you become a child of God, when you are born again, wotanga kufamba na Mwari, it is actually the opposite of what you were thinking in the world. Bozo muna Mwari, more temptations and more tests come, all in a bid to affect your faith, because Satan anoziya kuti kana wamuna Mwari chinhu chega chinokuita kuti uwane chinhu, it's the abilities of your faith. Saka he comes and affects your faith. Ndosaka mchiona kuti Job was a righteous man before God, and Mwari vaitemba naye to an extent yekuti Satan akatanga kufunga kuti
Job anoda Mwari because of the things that he had gotten from God. Ndosaka Mwari vakazomutendera kuti bata zvese asi usabate mweya wake. And in all this, if you read the last chapter of the book of Job, you know, in all these things Job never sinned against God, either nemuromo wake or in any other way. Saka our question for tonight coming from this song ndeyekuti Ndiani Anoziva zvinoitwa naMwari. We don't have answers to what God does. And kazhinji kana zvaitika kumunhu anonamata or kumunhu anotenda, the least or the biggest thing we may do is to continue believing in God. Nokuda kuti Mwari isusu ndi baba vedu, and baba vedu ndo vanotipa covering. Ukaona munhu anokupa covering atendera kuti usangane nechakaipa, usangane nenjodzi, usangane nerufu, usangane nekubirwa, it means kuti he knows better. That's why John in the book of Revelation ari pachisuwa chePatmos, he chooses to refer to God as the Alpha and Omega. Mwari vanoziya mugumo kubva pamavambo, the all-knowing God, a God who knows that if my son crosses this path and goes beyond this path, anogona kurasika in this way. So mukuzama kuziva zvinoitwa naMwari, you then get to understand kuti pane nguva Mwari dzavanomirira kuti timature physically, timature spiritually in understanding the things of God, so that when we then get the things hative confused, hativhunduke, hative munhu anga achifamba murima akuvhunduka magetsi, because we would have matured in those certain things. I will be taking you to the book of 1 Corinthians chapter 2, 1 Corinthians chapter 2. Inotaura iyo kubva paverse 10 kuti asi Mwari akazviratidza kwatiri isino mweya wake, mweya anonzvera zvinhu zvose kunyange nezvakadzika zvaMwari. Verse 11 yobva yati nokuti ndianiko pakati pavanhu anoziya ndangariro dzomunhu kunze kwomweya womunhu uri mukati make. Saizvozvo hakuna munhu anoziva ndangariro dzaMwari kunze kwomweya waMwari. Hakuna anogona kunzwisisa the mind of God except for the Spirit of God. So what you need is to pray for the Spirit of God to be upon you, so that when the Spirit of God is upon you, it will lead you into understanding the mind of God pamusoro pako with regards to anything that you are asking for. Pane nguva dzaunenge uchichemera basa, pane nguva dzaunenge uchichemera kuti I wish dai ndanga ndave pa this level, dai ndanga ndasimudzwa ndave apa. But when you pray, zvataurwa neverse 12, when you pray for the Spirit of God, it then allows you to know what is in the mind of God. Kuti naye Mwari muri kufungei ndane 10 years ndichinamatira chinhu ichi. And God will tell you kuti I'm waiting for a time and period that you would have matured spiritually to tackle anything that comes before you. That's why you understand kuti even Jesu achiuya panyika akauya ari munhu kuvanhu, and he lived as a person. And you see him ministering at 12 years achibvunza mibvunzo, and then he goes silent up until the age of 30 paanozotanga kuva basa, where an age where someone is expected to have matured physically, and we also assume he had matured spiritually because of the actions that he took. The first was being baptized, the second was being led by the Spirit of God into the wilderness. Saka mukuzama kunzwisisa zvinoitwa naMwari, sendawirwa nedambudziko, sendasangana neichi chandimanikidza, we need to pray for the Spirit of God yotibatsira kuread into the mind of God, so that we then understand why certain things happen in our lives. Panyika pano, if you ask vanhu vanoita IT or vakaita IT, they will tell you kuti a lot of these viruses that you see moving around akatogadzirwa nevanhu vakagadzira ma-antivirus zvakare. Someone creates a virus inoaffecta ma-files, and then over akudzai kuti ndane antivirus inokwanisa kubloka ma-viruses from affecting your files. You realize that he created a virus so that he can capitalize and gain more money by then producing an antivirus that stops the virus. So when you pray to try and understand the mind of God, you then understand that God creates certain situations dzinoita kunge dzati affecta, dzinoita kunge dzati wisira pasi, dzinoita kunge dzati donedza.
so that his power may then be made manifest in those situations. Tichiona the other side of how God comes up and shows up. We see Zachariah uyu aita basa la Mwari asina mwana, and then the angel of God visited him ari pakati pekuita basa. I want to encourage someone, I want to talk to someone ari down and trodden, ari kuti God, have literally done everything and I don't know what is your plan upon my life. I don't know that which you have destined for me. Could you pray for the Spirit of God to be upon you so that you are able to read what is in the mind of God and understand zvakatigadzirira. My encouragement ndeyekuti hapana situation yaka James chapter 1 anotaura kuti pakusika kwaMwari hapana miedzo wakasikwa kuti ukurire munhu, nekuti iye wakupa miedzo uchakupa zvakare nzira yekuti ugone kubuda kubva pamiedzo iwowo. Ndoda kuenderera mberi nichiverenga bhuku ya1 vaKorinde chapter 2. I'll just take you through verse 14. Munhu asina mweya haangagamuchiri zvinhu zvinobva kumweya waMwari, nokuti zvinonzwisisika nomweya. So when you lack the Spirit of God, it automatically means you then fail to understand what God tries to do, which means kuti you need to be on the same level. Spiritually you need to be on the same level. Unofanira kuva on the same realm yemweya kuti unzwisise zviri kutry kuitwa naMwari. Nokuda kuti 1 vaKorinde chapter 1 inotaurayo kuti ushumiri hweevhangeri hupenzi kuneva kuparadzwa. People who are in the flesh, people who are in the world, they expect kuti mwana waMwari zvinhu zviflourish, but even the Son of God Jesus Christ, he was tempted. He faced a lot of divers and temptations ari panyika pano kusvika achiever that which God has destined for him. So being a child of God does not make you non-vulnerable to situations, but it actually makes you much more vulnerable, because Mwari havagoni kuuya kuzokununura mumoto kana usina kupinda mumoto, just like what happened to Shadrach, Meshach and Abednego. And Mwari havagoni kugadzirira tafura pamberi pavavengi when you actually don't have the enemies. So no one can read, hakuna anonzwisisa pfungwa dzaMwari, hakuna anoziva zvinoitwa naMwari except for the Spirit of God. So it is my hope and prayer that we pray for the Spirit of God, which gives us the ability to understand the things of God, that which He would have destined for us. My last verse as I conclude is coming from verse 16 ya 1 vaKorinde chapter 2. Inopedzisa zvazvitaurwa nesomwe kuti ndianiko anoziva murangariro waShe kuti amudzidzise, asi isu tino murangariro weKristu. When we have the mind of Christ in us, we will be able to understand the things zvinenge zvichiitwa naMwari. And patinosangana nematemptations, patinosangana nezvinhu zvinoda kutiwisira pasi, it is only an affirmation yekuti the mind of Christ is preparing something which is better for us. May God bless you and may you continue in the faith in Jesus' name. Amen.